ndongoti vanhu vari vanhu vanhu vari vose vari muchofa medium yevoyi makadini tinokukwazisai ndinani ndinovongai Hungwe uri kupi ndiri Shurugwi paivezidzi pane zvamadzidza mujera ndii chii chamadzidza ndakadzidza kunhanga kupfuwa magarikoni magarikoni ehe nekuita zvegardeni ehe nekutema honi ndaisingagoni kutema honi pandakabva pahe kasi ndakangosvika pano jee rakandidzidzisa ndakugona kutema honi maiti zvekutema honi ndezvavarume cheteka asi zvine zvavakugona kunatsotsemura ndonotsemura aiko zvo ndavasinia musanditaura idzo dziya dzekuisa mumbaura nemumoto dziya motonatsodzitema dzikaita tumapisi twakatoenzanaenzana toenzanisa chokwadi ndinotaura chokwadi nyamuka bvunza mbuya kutobata demo kunonzi kurito kuri teshera kunonzi kuita se ndizvoani kuronzera ndogona munoronza ne munoriita se munokweshera padombo here kana kuti mune padombo ndoenda padombo ndonotesvera padombo izvi munoita musati matanga kutsemura saka kana ratesvera chii chinozoiti pakutsemura shanu watesvera raakupinza chii chinoitika manje pakutsemura una zvezvao ndee ndakungotema nyore nyore rainge isinganetsi zvezvava nyore nyore ndofanaida kuti titaure kutizoti nemunhu ari kuziva zvaari kutaura chokwadi orit chimwe chinhu pakupfuya magarakuni aya maizvigona here musati mauya ndaisingazvigoni ndoda kutaura chokwadi ndaisingazvigoni kasi ndodotenda here ndakasvika panapa ndodotenda here rakavaya katidzidzisa zvinhu zvataisingazivi kasi ikozvo haiko ndava kugona apa munoziva kutangira pazera ripi kupfuya kachiri kadhakisi kadiki kana kuti munoita kachiri kadiki kanoitwa se kari kadukwani kungopa chikafu nemvura kanoda mvura kanoda mvura nechikafu nekutaisa nekuisa pamushana kuti dzimborohwa nezuva dzichikura orit okay kupanyaya dzechikafu dzinodya chiko magarikuni anodya chii anodya chikafu chaanofarira mungachiti fidi yacho yava munodzipa chibage munodzipa mhunga munga modzipa mhunga orit saka munototarisa kuti kana muchizenge mabuda munomo muda kupfuurira mberi nekupfuya magarikoni ndoda kudoendera mberi ndoti mugondibatsirawo mugonditsvagirawo mari yokunopfuhwa kandava pazvi okay orit mhosva yakaparikira muri muno mushurugwi saka pane nzvimbo here yekuzoti kana mauda kutanga kupfuya magarikoni aya mugoonengera mugotanga kuvapfuya muchimovaka chirugu chenyu ipapo iripo nzvimbo saka zvakanaka chiri kudiwa imari chandiri kudai mari orit kuti munibetserewo munhu angade sitati yemari kana muchirangarira yekuti ugone kutangawo kana kuti ungatange nemangani kuti asakuremere kana 10 10 nekuti nzvimbo iripo ainaona nekukura futi